Sakana zvekare kwatiri kuita paClean TV muri yeZimbabwe. Kana uchangosvika pana pari first time yako ndakakukumbirisa kuti ugare waziva kuti kusubscribe mahara handibhadharise. Ukomenta like ushare ndoro pandichidzoka nema-updates nezvimwe zvese zvinenge zvichiitika. Muri yeZimbabwe ndine nyaya ndakakubatirai panapa nhasi yeaccident yaitika yemota yepolice chimahindra chavanenge vachingoti chimahindra truck ichocho munongoziva kuti zvakapuhwa mapurisa eZimbabwe nehurumende. Varoverana nenyaya yekusada kunegotiata kuti uyo atange kupinda iwe polisi wenenge achiti isusu tirana makuru wani tiri pabasa, munhuwo umwe anenge achiti isusu ndisu tine right of way, but pakuzoguma kwazvo tiri kuona mufananidzo iyo yataisapo iri kuratidza kuti mahindra iyaya yepolisi yakurubuka neside. Hatina kumira zvakanaka. Ndo situation yatasangana nayo nhasi, zvinhu zviri kuitika nhasi munyika yedu yeZimbabwe. Panapa muri yeZimbabwe ndandikakubatira nyaya iyi paClean TV patinokupai ma-updates nezvimwe zvese zvinenge zvichiitika.